Maswera sei? Guys, hatichengetedze vana vedu we. Zvaitika kunoku zvatirwadza. Mwana wehanzvadzi yangu anga ari grade 6 pagodfrey against. All along we didn't know kuti anga achisnifa gas ratobikisa kuitawo madrugs. Mwana wegrade 6 ava mwana yenga anyarara anga asina imwe musikanzwa yekuti chii, anga ari mwana akanyarara. Only to find out recently, but it was too late. Akarutsa liver yange yajikika hamaka tapota ngatitarisei vana wedu kuti ari kuitei. Ukaona mwana ati dii mumba akati zii, imbomudongorera kuona kuti ari kuitei. Tarwadziwa kusvika palast nekuti ndiye mwana wati mwana haana musikanzwa kana uchikoro waitaura kuti Nathaniel anga asina musikanzwa. But zvaatitira tarwadziwa to the last. Apa ndiye anga ari first born. Munhu kuto afa arwadziwa. Iye azodaro kuti mama, just stay with me. Ndakufa. I'm burning in my stomach. And my boat is sinking. Chingogara inini mama. Nekuti ndakufa. Atarwadziwa. Please, onai vana venyu. Madrugs aya zvaava zvato nemweya tsvina mukati, because we couldn't think kuti mwana wegrade 6 angafunge zvekusnifa gas. Please, vana venyu vatarisei kuti vari pai, vari kuita nezvei. Ndapota hangu, ndakumbirisa hangu nekuti tarwadziwa to the last.